Kumesha. Mukona zvanetara pamusana pabwana izvi. Muchibwana izvi magarira vari kuita pana pandisikumafarira. Ndizvakudzisa mukati zvakomana. Asi sipo kabati nyaya dzaakasiya aita panapa dzakuchitanga kubuda asisipo. Kudzisa mwana zvako hawo. Isaac naye mudikira panapa. Itachimedza mati. Andimize mati. Ukamhanya uchita fasta unoshora kurundudza. Shami akadzidziswa kuita zvevakomana naIsaac. Isaac munin'ina wangu. How can on earth is that kuti angadzidzise mwana wake zvevakomana? Zviuninga papi zvekufamba sei? Isaac taigara naye panapa achinonyengera mwana wangu wakomana kunze uko. Shami mukuziva kuti ane 15 years. Atone mukomana akatonarwa kudhara dedi. Mbomera chimajokes. Anza. Uri kuita majokes. Tabane zvimwe. Saka kuti mwana 15 years utori ndakatosangana nemurume. Ichete tiende kumapurisa tinomusungisa Isaac. Zvese zvozvoona kuti zvisizvo. Zvokuti wakoda kusvika paextend tosungisa munin'ina wangu. Nini ndokuti ndakataura naShamiri? Asi ndiyakataura naShamiri but ndiye akadzidzisa mwana. How? Nekuti saka kuti munhu akadana naShamiri anoziva naIsaac. Anoziva naIsaac. Iwe waizomi zvese zvachiziva. Ndoda kuziva wachiziva sei nhasi because ine akandikonfront Shami. Mishiyo ndiyawo yachindudza. Mishiyo nezuro vakatofamba nemukomana wacho nezuro amenanzi kumashops uko. Mishiyo akakuita sei? Zvokuti watomutrasta kudhara kuti atokupa information yekuti mwana akarara nemumwe. Mishiyo watobelieve already. Mishiyo watobelieve asingeni Mishiyo. Chinzwai. Chazota kuti ndibvumeka. Shami wenyu ndamutande ndinokutaura kuti uchiri musikana here. Arambirira pasofa pasvika ndamurova. Ndopazoti mama mena ndikudze chokwadi mukomana ndinaye ndakatorara naye. Mishiyo ndiye akwanisa kuona kuti mwana akata musikanzwa iwe wakati gojodo pana. Anditi mishi ndiyayi. Anditi mwana ano. Don't miss me. Miss me. Apa makupa inini mosha. Mwana saka mosha ndiyako inini. Ini ndomukira kubasa kumusha. Iye wakamosha ndiya Isaac. Danga mwana mukomana kunza anza amitisa munhu. Mosha waipa inini. Mwana musikana. Irresponsibility yako kuti ufuna kuchitaridza mwana sikana every time. Now wakutarisira mwana ni stranger. And you trust that stranger. That's not where you get them remanded. She's only 15. Leti ndichataurawo naye. Ndomudzidzisawo kuti asatambe nevako. Alright, wakamudzidzisa chiona. Astrezi chacho. Tadzakorara mwana. Wakati tadzakorara mwana. Mukadi womvura ndinokona kuti weather yacho zuva racho rokupisira kutoenda chaiko. Ane mukadi mvura kana ndokutsira. Ayo, kana mvura ndokuza. Mama mokuda anything. Pobudu. Alright. Mwari raiteni. Kwakanaka. Aiwa. Pane kwafiwa ife. Kuti kuda kana asikuda mvura. Nayo. Tomara kizombo. Shami nani? Pessoal, doutor, eu não quero. Tá bom. Tu depende, eu gosto de bogar, mas Isso já é bem, já é bem para please, just 2 minutes, Mitchie. nyaya chimbogara pa titaura kana ine nyaya zvaitika handina hangu kuinzwa because nana chekuita nayo chimbogara pa shamwari iwe idare here manzana aiwa shadzoka timbotaura naye handisina kutomboinzwa ndopinzwa munyaya dzematakana naye mishimira shachitombodzaka futenebwa yemunhu misha shamwari imwandiwo unovarwa nevarimo yese muraini shamwari zvatotanga kaizvezvo hatisi kuti wakarwa nevangani izvezvo imbwa ndiwe usingazivi zvibata usingonopakurira munhu wese saka kuti shuwa kuti ndini ndiri lucy mazuva angu ndisinombozviita zvazvida kunzi lucy yakanganisa aiwa ndichazviite futi Isso.
ndimboparidzirwa zvangu vandopedza kutsvaira Jesu unoshamisa munoiteminana nezviratidzo ndokutenda Jesu unoshamisa munoiteminana nezviratidzo mirai kaimba Chico, mama, Chico, sorry, Dad. Did I keep the Chico? sorry ndofemera awatambaka aiwafema mwanangu ndikuzotamba vanopapafadza ndipakashoreka baba ameni neasikana chii mdziyo wangu foni iPhone aiwe waiwana kupi ndozvaurikufarira kudai unai atida ku wanonga foni mwamara unonga foni iwe utozvibhiliva kuti namaka foni mara utoti makorokota unonga foni mwamara wanonga apa ndikutobuda ndichitirega ndirohwe nemhepo pandanzeka munoisa pane mukoto ndatombokutsvaga tikanzoti wabuda uremo ndikutochichichena ichi chiichi apa nyini ndatatangwa iPhone nezamucheni kuti iPhone inoshanda sei. iPhone ine application yekuti inogona kushandisira track. Zvokuti akamhanga munhu abirwa foni, itsedha munhu yanogona akabirwa foni kana kuti adonhedza foni. Kana kuti akarobwa mumba, ndobva arobwa zvinhu zvakawanda including this phone, ndobva yazonongwa nawo. Akaenda kupolisi raino ikatichekwa foni, mapurisa anabadeda. Wozonyatsosekera zvokuti zvotamishwa. Yeah, thanks for caring, Daddy. Caring ichi ndingokuudza kuti unogona kuticheka maiPhone, iPhone ari kuchipa zvoda. Amen. Ndinonga kwandifuna chakanyanga dzakaitika dzakashata. Ndatomboinonga yakatodonha mauswa. Zvishwa wainonga. Jesu unoshamisa. Ndainonga. Ndamboiona. Isha, ndinoda kuzvibata zvokana zvichida mafingerprint. Ndobata mafingerprint. Daddy, sadara. Marikuda matatu namaticho. Muchasunga kwa koma kusiya mabhuku enyu kana ndodzo. Mama. Ndapinda muiPhone. MuiPhone. Ndandamboita. Nazveshuwa. Inyasha mwanasi. From 0 to hero. Asi ndamboita iPhone neyo inoshandiswa seiko. Kuindomboziva. Yes, Shamu, yaona mzio wangu. Yaona mzio wangu Shamu. Leo uone sisi wangu wanonga phone. Nonga phone? iPhone mwanangu. Esa mzio wangu. Nonga phone. Kwacho. Inyashaka. Azino itanyasha. Simudzira pakazvidzika. Ndiwafara bwana. Kiwaiti mama. Avakaenda nemusikana. Simudzira iPhone. Ende mwari. Mwari unamata so. Yo promisani mukomana wako mukomana wako achipromisa Mukomana? Mukomana wako akapromisa iPhone here. iPhone here. Kana kuti Vodafone. Newe Shamini. Mukomana Vodafone kana kuti iPhone. Celebrate nemumwe anonga phone. Mukomana wako zvapinda palipa kunonga phone kwemumwe. Aniwana kupi mari yekutenga iPhone mukomana wako yeye. Saka wapanga ida. Handidi kuzvinzwa mukomana wako kuzvinzwa. Handidi kuzvinzwa. Kuzoti wabva kundikwidza BP manje apa.
wakudzokura hanzi mukomana wangu iPhone unoda kuroorwa mishisha chaiyo atozera rekuita mukomana but asana mbonzwa chati mukomana ufana wa open mishika na wale mukomana unondudza kwete iwewe zvokuti unotaura hanzi iPhone mukomana wakaida kutengera iPhone wausingatozivi kuti anogara kupi mukomana yeye ndiwo aida kutengera iPhone fara nemumwe anongowo foni kuti kuda kuita shandisina basa ucharoya mwana mudiki iwewe Tsirei baba, tsirei baba, tsirei baba, tsirei baba. Hanzi muimba akataura akati hanzi tibatsirei baba, nyika yaparara nekushaya zivo. Mayuth akaita sesu aparara nekushaya zivo. Chokwadi mwana. Amatuke vaparara nekushaya chi? Chokwadi zivo. Unoona munhu anenge achifemerekera kushaya zvekuita neIphone. Ini ndakufarira kuenda inongo wasandika ndikaishuwire kana ndisina. Kana usina una. Kuti unoshuwira kuti hanzi mukomana wangu ada kutengera foni. Shuwira dzidzo yako kuti dzidzo yangu yari kuita ndakupasa ngati kuti hanzi ndikutoshuwira kuti mukomana. Iyo zvipango ndikokamitira mukomana ine kuda iPhone. Pamwe ndo zvakatoitika. Nyamwe ndo zvakatofurirana nabona Isaac vake vavashitaura. Hanzi anokutengera iPhone anozokutengera chi? iPhone unoikwanisa. iCloud storage unogona kuibhadhara. Tomboinzwa inandina ndaya nayo asi handitokwanisa kutoibhadhara mene chatoshandisawo sei I don't know tomozvinzwawo nevamwe but ndinoda kukuudza chinhu wani mama chindibva ndamuudza pamberi penyu mama chiitiko chaitika ndozoti ane chigombo neni handiti ndikada hangu kuvhura mavhesi emubhaibheri kana kuti chii pamwe ndingazoita ndikuwanza munamata asi ndoda kungotaura hangu dzidzisei kuti munini izvi material things izvi ndogona ngoipunzira pasi sure wanzwa kuti hanzi mukomana wangu akakandipromisa iwe waizomupei panga kupromisa kuti iPhone ndio pakumitiswa kai baba handi iwo akakupromisa iPhone iwo bompakurira zvoinazvo nekuti ukada zvinhu zvinotapira kamoninginaka aiwa togona kucherera mangwana chaiwo zveshuwa nekuti zvinhu zvinotapira hanzi zvinodhura handitika zvakachipa futi zvichiita sei zvichidhura handitika ukamadzivisa mastatements iwayo unoona kuti anoreva something handiti baby ndiyakutengera iPhone yakati waidi wavhura makombozedzedzi handiti but nhasi wangu wapa megaba ndingati ndisenda kutuka asi wakatopedzwa chafanira ndisisi wako ndiri panapa siudi chaipo amchozvinzwa siudi pamwe ndozvavaifurirana kana bwana akaizika achinzi chotengerwa foni unotengerwa iPhone nemukomana but mira nguva yako inosvika uzvinzwa usade kukwira pane stage nekuda kwemunhurume imbodzidza ushandira usvikepo wasvikepo kana wadofura uchaita kamukanu kekuti kanoenderana neuzuku wako wakakuzadza zvirwere usati wakasvika gutsikana nezvauinazvo munini kumachechi tiri kuenda wani kunongoparidzwa mabasa akanaka anobva pamba pawabva chaipo chongo panotanga kufunga kuti ndoita sei neupenyu hwangu mama usatadze kuita musikanzwa nekuti mama ko wakandiona ziya kuti kutyira nyama yako kuti wakomana ko inini nyama yangu handiti nyama yangu inini ndoita sei inini nyama yangu handisida kuti ibvutwe newakomana handiti ndopakazoimbwa nafungisa izvikanzi handisi usaite mango yepamusika wabata yapfanya wosiyo but ndaipfanya yakaibvisa rega ndisiye ndanoda kutenga onyeni iye haisi kunyanzoti fuye rega ndiisiye ndoda kutenga lemani ukunzwisisa unosvika pana ipangu pamusika pamainhingiwa anotaura kuti inini mafruits angu handiri kuti abatwa madomasi angu epana haabatwa iwe ita samainhingi ukunzwa ita samaisirivhiwa ari pamusika wanotaura kuti kana munhu auya da kupfanya da kutesa zvaarida kutesa itaiwo inini pangu pamusika apaita sei kana uda kutenga asi usaita sei kana uda kuroora asi usatangwadi wandibata handiti because achapfanya ona kuti aiwa mafruits aya haatapiri zvandachifungidzira woenda pamainingi obva anotenga ipapa apewo zvako zvabatwa zvasiwa mangwana pane umwe achauya futi pamwe ndiye akuda kutenga uri kunzwisa madimikira ndiri kutaura pamwe ndiye akuda kutenga woona kuti izvi zvakareora izvi mangwana oita sei apa mama vanenge vachitomuona wangu future yayo saka usatye usamire kuita musikanzwa nekuti baba vanozoti of course mudhara vanopopota but usamire kuita musikanzwa nekuti mudhara vanopopota mira kuita musikanzwa nekuti ini panite zvangu handisida kuita musikanzwa handiti handiona kuti inini zvinozonga pamwe ndoda kudii kana ndoda kudii but iPhone yangu wachishushira kuti hanzi mukomana wangu akanditi iPhone is nothing ingoriwo foni manje isusu wezere tiri patapiwa pressure kuti iPhone unoona munhu achitsvaga pasocial media kana kunza mufesa kuti ndiri kutsvaga mukomana ane iPhone ane dressing yakati anozoita nezvakati ko iwe unei unoita nezvei handiti waka upenyu hwako ona mama wako warimba mavo dai makaita dzungu ari paeji yako kada vari pano nhasi
baba wako akaita dzungu ari paeji yavangati vari pano here nhasi saka bata shoko iri romudikana ini kungoti hangu nhamo maybe ndo yakandishinja but pane zvimwe zvinhu zvekuti ndinokwanisa kumuudzawo semunini wangu kuti aiwa uri kumuita sei rumhanyongo munhu anopfimba nemukomana pandakatonoti wakatogona ndepekuyozontaura kuti ane mukomana ipapo wakagona nekuti ndakaona kuti inini kumubvunzeyo ndakakuti wakagona here pandari wakandudza nezvawakomana ndakakuti chi mubathroom ndakakuti chi anditi mambaona usamhanya unanoyambuka kumberi kwerwizi tangoona kuti pandiri apa pari kuitwa nezvenyu ndauronga ndida kuiti kana ndaenda kumhiri kwerwizi ndichanoiteiko nekuti ungona umhanya kuda unoenda kumhiri kwerwizi wosvikomira makuta tanoti ko ndazoyambukirei kuno ndikutsvage kokuno hakuna chiraramo anditi saka haiwa usagodoka koindo kunongokupai kuti tora but handikupe futi nyaya kuti uchiri mudika usitobvumudzi wafona ndofunga wanzwa shamini hanzi mambo Jesu vaifamba vari mujerusarema mambo Jesu vaifamba vari mujerusarema vaifamba zvavo vaifamba vari mujerusarema vaichema zvavo vari mujerusarema vaituka hanzi patinenge tichiparidza pani panenge anenge achituka achishaiwa nozivei zvama nenguva ino muringi wangu ndiri kumutsura ndichimuparidzira asi anenge achiti aiwa anoziwei nekuti akadii isi tichiti hedu mambo Jesu vaifamba vari mujerusarema hanzi mwana kuti handiparidzirwe naanetindi handiti asi aneiba achiti mambo Jesu vaifamba vari mujerusarema vanotuka vaituka zvavo mujerusarema vaifamba zvavo skada mwere vakandipa chipo vekuwera ndinotomboita stress free kana vaita zvaunenge zvimwanangu mwere vakaita havo ndedwe aiwa ichipo unoziva aiwa mama musataure don't mention mama mwari vakaita havo vakandipa imweni sure ndonozoti dzimwe nguva neichitori stressed nezvinoitika mulife mangu relationship yangu ine ma-ups and downs but iwewo paunongopinda so paunotaura paunongoita mafanizi ako so ndinotonzwa kuva stress free aiwa tichiti mwari ndiye mubatsiri zveshuwa mwari ndiye mubatsiri wedu vana vangu handitsika toda kutovaka iwewe shamwari hatina kuvengana vakika usavengesisi vako handitsika mutsitsi murudo murunyararo tichingofara hepi hepi chete zveshuwa